Panguva ino kubulawayo chatsva kwamunoziva kuti mawo veterans vaya vasina kana 72 hours aiwa vauya vakaita their pressure which was disrupted vakomana vezeta rapi nevamwe vakati one youth league. Panguva ino zvonzi hakucharariki mudzimba. Panguva ino vanhu kutotanga kutotiza noda kwekuti vakomana vakutumwa aiwa kuenda kune vakomana mawo veterans. Sana pana masvika kudanyirwa panapa nonibva wasubscribe walike wataon the bell icon. Tenda paenda majara jesu mudanyira chiti I've just received a disturbing message that there is a serious crackdown in Bulawayo. The war veterans who appeared on a presser in Bulawayo have fled their homes. Manakakwas militia have attacked their kids and wives. Some left injured. We are being handed go ground style. And Ramberi on the same issue achiti, it is a shame that the Mafidi regime is after genuine war veterans who fought so hard for this country while protecting and pampering his corruption. Veterans like Wikno Jivayo, Temta Tungwarara, Honorable Sakupwanya Unmudanove, Sheikh Wood, Honorable Machakaere, and many others. Mashwa nokuda kwa panapa atanga chiti aiwa vakomana vamakaona vamwe vari pathat pressure zvonzi their families they've been attacked. Panapa toona kuti vamwe varunzi vanovasiwa vari unconscious, vamwe vatotiza neupenyu hwavo hachatozikana kuti vavandira kupi. Panguva ino chitiko chashamisa vanhu panapa chavari kuona kuti aiwa these guys aiwa they are really guilty and vari kutya and zvinoratidza kuti vanhu vasiri kuda kuaccepta defeat kuti aiwa nguva yavo yakwana. Vanendera mberi vachiataka aiwa these guys vari kutumwa zvigananda vakaita sana Chivhaya naTungwarara naSakupwanya vari kuonekwa kunzi ndo zvigananda zvanetsa panapa zviri kuataka mawo veterans, the very people who fought for independence yenyika neusununguko rwayo. Panguva ino yavari kuona kuti sezvavari kuita izvi all the cronies pamwe chete nemashidhidhus avari kuita vari kutomaita just because of the war veterans who managed to take this country. Tunze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu tudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.